Muri yeZimbabwe muri rudadiso. Nhasi era rimwe zuva, regai ndise zvanza zvangu ndabatanidza manja kwamuri muri yeZimbabwe nemitupo yenyu yakasiyana siyana. Zuro paya takafamba tichikuratidzai zvaiitika muWarwick Farm kukapwanyirwa vanhu misha, vamwe vachipwanyirwa mimwe misha ichisara. Nhasika tasvika pamba pamufundisi, mufundisi havaone asi havana kumbonzwirwa tsitsi panhauka dzekupwanyirwa. Munhu waMwari, ko munhu waMwari atadze chii zvakare? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Munhu waMwari makadii? Ndinofara baba. Uye zvomufundisi havaoni, asi nyangwe zvazvo vasingaoni dzimba dzavo dzakapwanywa dzevamwe dzichisiyiwa. Munhu waMwari, tiudzei zvakafamba sei? Zvinototishamisa. Munomu mune vanhu vakanga vakatagetwa, vanosumudza musoro nevanhu ivava vakauya vachizotipwanyira. Saka vanhu havaiziva kuti vanosumudza musoro, vanoziva kuti land ino iri kubiwa. Ndivo vanhu vaifamba vachitageta ivo vachipwanyira ivava. Mazvona kuti musuduruke, kuti tisuduruke. Vaida kungorova misoro yacho vachiziva kuti vamwe ava zvinenge zvanyore nyore kuzovapwanyira zvakare. Mazvona saka it was painful, very painful. Even nezuva racho ravauya vachindipwanyira panapa ndo time yakabuda interdict. I tried to show the interdict kuna sheriff. Sheriff akaramba kutarisa zvese nemapurisa vakaramba kutarisa interdict. Vakapfuura mberi nekupwanya. Ndikatomboti alright, imi kana musiri kuteerera mutemo, ini ndakupinda mumba macho. Mondipwanyira imomo, ndobva ndangofa zvangu ndirimo. Ndikabatwa nemapurisa, vakapfuura mberi nekupwanya. Ndokudhuma kwakaita chimudhuri changu ichi nevana, tikabva tashaya kuti toita sei, togara nekamukamuzukuru kedu. You know, it was something else. Kakasati kabva kucrash, kakazobva kucrash, kachiuya apa. Kachingoona everything zvakachinja pamba. You know, it was something else. Saka kutaura chokwadi, moyo yedu haina kudzikama. Hatina mufaro. Saka muri kurara panze chando ichi? Tiri kurara panze. Zvinhu hazvina kutimirira zvakanaka. Tiri kurara panze. Zvinhu hazvina kutombotimirira zvakanaka. Only Wisha akazotibatsirawo nekatende. Wisha akatibatsira nekatende.
katakapiwa ndo karipo kari pamhiri apo katiri kumboshandisa, but still mumba you see. Saka we don't know kuti vanhu ava vane moyo wacho wakamira zvakadini. Hatisomboziva kuti moyo yavo yakamira zvakadii, because we really know kuti zvavari kuita zviri kunze kwemutemo. Ndasaka tichiramba tichiita nharo kuti government ngaitinzwewo kuti seiko vanhu ava vari kuramba vachiita zvinhu zvakadai. Because kana mukafamba mumaoffices unonzwa kuti hapana batsiro yaunonzwa. Kana muchida kuona mumwe munhu, tida kuona wanhingi, unonzwa kuti abuda, asi iye uzonzwa kuti akanga aripo munhu iyeye. Kureva kuti chitori chigemu chakaplanwa, vanhu vazhinji vari kuchiziva, they are into it. Ko nekuti kana uri mutemo wokuti vanhu ngavabve, munhu wese aifanira kungobva, ko dzimba dzinogozoselektiwa sei kuti apo pari kupwanywa apo pari kusiyiwa? Mazvita mandibvunza mubvunzo wandakabvunza even sheriff, ndikati naiwe mutemo wedemolition ndinoziva kuti kana munhu achinge apwanyirwa anonotakurwa nemazimota enyaya muchinotisiya kurodhuku kuti Zimbabwe yese igoona. Ko iwe nditakureka unondisiya kurodhuku? Akaramba akanyarara, haana kundipindura, knowing very well kuti vari kuita zvinhu zvechitsotsi. Even day racho rawaiti pwanyira vakanga vakaisa block pamusoro panonzi pakangere village apo, ndopanga vakaisa block. Hapana munhu aipinda, hapana munhu aibuda. Demolition yekumba kwani yakadaro yekuti vanenge vachiti kana vachiita demolition iwo vanoisa block. For what reasons? Saka kutaura chokwadi, vanhu vakabatikana, vanhu havasi kuitirwa zvakanaka nazvo. Dzimwe chembera dzakarara dziri mudzimba umu, kutorwara chaiko. I remember another gogo vakatosvika pakuita running stomach nekuda kwezvinhu izvi, unovhunduka. Saka mubvunzo wenyu wamandibvunza iyoyo wokuti dzimwe dzimba dzaiselektiwa, dzimwe dzisiwa, dzimwe dzichipwanywa, chavaida kungozama kuita ndichocho chokuti ava vari kuti for many years ava vanhu ava vari kutitadzisa kuita zvinhu zvedu zvatinofanira kunge tichiita. You see? Saka vari kutitadzisa kuita zvinhu zvatirida kuita for many years. Saka tikarova ivava vanhu ava, vamwe vachaona kuti zveshuwa we are serious, but the truth of the matter is inyaya yekuinstilla fear mune vanhu. Asi isusu tichiziva hedu kuti matsotsi naivo vanotoziva. I remember one of these days I asked another office yandisingagone kumenshena, ikafonera one of those guys, ndikati number dzake dzichimbomufonerai, akatoti takapindawo 2000 paland reform comrade, saka tirikuda kutiraya kuraramisa mhuri, uyai kuno kuti tikupei mastand. Muri kuzviona? Akutoda kunyengerera ofisi iyoyo because yakanga yamuisa pakona. Andiri mukuzviona? Saka these people havana chokwadi chekuti land ino ndeyavo, hazvigoni. Kutiri kuona miti yenyu, michero yenyu inoratidza kuti yakura, ukaona muchero wakura kudai inoratidza kuti pagarwa pano nguva refu. Mane nguva yakadii muri panapa? Uyezve kana mukanzi nhasi unodzokerai kumusha kwenyu ndekupi, uyezve kuchasvikika here? Kumusha kwako haungazotadzako kusvika, handidika. Asi vemunharaunda vanozongotiwo mavaona waigara kuHarare wakuuya nekuti vapwanyirwa. You see,
taane nguva tigere panapa since 2000 tigere nzvimbo ino. Of course inini ndakazouya zvangu later, but already ndaane plot ino. Ndakazouya because ndaita basa raMwari takambenge tiri kuManikaland kwaRusapi. Saka apa ndakazouya inini ndopa ndakazouya ndopa kutanga kudyara miti. Matoona pane miti mishoma imwe yakarohwa apa pese papane miti about 15 miti. They came here, Pastor, we are going to compensate you. Vakarowa migwavha, miavho, mihabros, yanga iri apa nemengo yakawanda. And they went for good. Vanhukuti zvavaida zvanga zvaitika. So embarrassing. Zvechokwadi ndine problem emaziso andione asi ukaona warera muti washingirirawo handiti ipapa pakuda kutotira chinhu chinoita kuti mhuri yangu iwane zvokuita sezvokudya. Handiti mazviona iwo uyawo pwanya woyawo tsika wachiparadza zvawo zvese izvozvo. Saka unenge uri uto kana ndikapota hangu ndichiwana mari annually ndinoraramisa mhuri yangu. Saka iwo voyawo zoparadza kuti urere muti kuti usvike apapa. Zvakaoma. Vamwe mukati umo wakapazirwa miti iyoyo mahavhu akazara. They were trying to destroy the evidence. Vaitaya kuuraya evidence yese kuti because iwo vachibvunzwa vaita hakuna vanhu. Handiti vanhu vagere ikoko masquatters. Handiti mukuzviona zvoita as if isusu hatina kupinda muno neland reform. Because zvavakanga vakungoita zvokuda kupwanya zvokuda kuuraya evidence. Vonzi ko kana munhu aane akagara since 2000 angabva ashayawo muchero. Ndo zvavakanga vachiita. Saka vakanga vapaza mukaenda saidi rekumiruka hameno kana matobvako vakauraya miti yese mihavho chichi. Vamwe vaitoti ndiurayire zvako pamuavho pacho ndobva ndangoti muavho wangu uchidonha nenonje ndo imwe miavho yakasara. Asi vaitoda kuona kuti miti yese yaenda pasi. Inini ndiri mugari wemuno muWarwick Farm kubva muna 2000 tichiuya muno neland reform. Takagara zvakanaka tichifambirawo nzvimbo yedu kuti ive nemapepasi, but zvaingonetsa. Vataigara navo vatungamiriri venzvimbo yedu vaingogara vachiti tiri kufambira mapepa acho asingabuda akaita sei. Saka zvaingoramba zvichingoodza vanhu mwoyo tichingotrastawo vatungamiriri vataive navo panguva iyoyo. Zvakazobudikira kuma 2014 taakungonzwa kuti Prazindera Ningi wandisingagonotaura hangu nezita, asi munhu iyeyo tichitarisa nhoroondo yake haana kumbobvira akazikanwa kuti muridzi wenzvimbo inoyi istate land, ende totozviziva kuti tigere pastate land. Saka kubva muna 2000 tigara muno neland reform kusvika nhasi. Tazotanga kushungurudzwa nevanhu vari kutitambudza vatisingazoti vabva nekupi. Unongomuka kusenoona vanhu vakamisa mota kana muyadhi vachitoverenga nhano, potosiiwa paiswa mapegi kuti yastendi yemunhu 300 square meter, vamwe 200 square meter. Mukadzika kuzasuko kune line remafenzi evanhu vakapiwa land ikoko vachinzi ndiwo varidzi venzvimbo vane 200 square meter vakafenzeswa. Takatarisa saka tinonetseka tikati ko program iyi kana iri yehurumende sei isusu tatadza kuigamuchira zvakanaka, nekuti hatina kumbobvira takaiudzwa zviri formal. Zvaingova zvekungoerekana munongomuka zvinhu zvakachinja kuburikidza nehama dzedu idzo dzidzi. Wozoona ndiwo vatoripo, zimwe nguva noyazovarovira wotoona mangwana panotomuka paane cabin munhu wacho hamumuzivi atotengeserwa. Saka nzvimbo yedu ndo mashatiro ayaita kuti iye zvino zvasvika kuma extreme ekuti zvigredha zvinenge zvichingogredha migero, vana nzira dzavanoshandisa hazvina utano kwatiri. Ini ndine murume asingaone, hatigone kufamba dzimwe nzira, tenda kutotenderera tichinzvenga migereyo isingavharwe yakangovhurika, asi unenge uchinzoti hanzi ndeye mvura
ndeyemvura, mvura yacho yatisingazoti iri kupi. Iye zvino mazuva ano kuzinwa uko station yeko yakavhara, saka tinonetsa kuti mvura yacho iri kubva kupi yatisinawo isisu. Saka tiri kushungurudzika, nyaya yedu iri kumakotsi, iri kuatendwa, ende musi weTuesday wavakatanga kuya kuzoita demolition, Wednesday yacho kwaitwa nesitting yekukoti. Ndobva watotanga kushungurudza vanhu musi weTuesday. Ichizoenda kukoti Wednesday, tikafungidzira kuti aiwa zviri right, havana kumira, vakabva vatoita worse. Thursday, Friday, tikaona kubva kuseni nzvimbo ino yakanga yashata, vanhu vakaita trauma isingaite, vakatambudzika, and makaita confusion mucommunity. Mapurisa akazara marori mairi vaingosvika pamusha vongokukomberedzai, vongopinda mumba, buritsai zvinhu, hunzai zvinhu, vobva vaburitsa vachikanda zvinhu kusiya vadhemeja zvimwe zvinhu. Pasina nguva zvonzi mukasatoburitsa zvinhu, ini ndinoita basa, ndinohecha huku dzinondibatsiridza kurarama nekuti ndine murume asingaone. System yedu yesolar yaivembamu, ndakazovarambidza kuti vaibvise, tikabvisa tega zvakanaka. But vakanga vasiya vatodhemeja mazai akanga akazara incubator. Mazai iwayo ndikatorasa, ndakarwadziwa nelosi iyo nekuti vakasimudza mushini zvenharo vakanokanda uko vakomana iwo nekuti vakanga vakawandisa. Ndokubva vaenda pasina nguva kuma-around 4:30 chigredha chakabva chasvika kuvaratidza interdict havana kuda kana kutomboiatenda. Ndokubva vangosiya vadhuma vadestroya, ndokubva vaenda. Saka tiri kurwadziwa, nyaya yatinenge tichitova mutemo weZimbabwe. Kana nyaya yawo iri kuHigh Court, semaziviro atinoita, hazvimirewo here kuti shungurudza kunokumba kuno, kunoti tine ana gogo, tine vana vadiki vari kurwara, vanonge vachishamisika. Dzimwe nguva pamba pano ndepamufundisi, vanhu vanouya kuzotsvaga rubatsiro kuti nai mufundisi toita sei, tongoti aiwa ngatinamatei, mukuzara kwenguva zvinhu zvichaita zvakanaka. So we are just waiting government yedu yatinotenda kuti nekuda kwechi tichagadzirirwa magariro akanaka munzvimbo ino inoti mukatarisa honai magariro atakaita, umwe ari apo, hatina kuita chitsoko-tsoko chichazova ari kukonzeresa. Mukaenda pamirapo kune chitsoko-tsoko chezvimakebhini zvinongomuka zvapo zvakaita mutorododo, atouya muhovheti atovapa land, vanhu votosiya vaisa makebhini avo. Saka hatizoti magariro akaita sei ari kurwadza kudai. Saka ndinongoti inini government yedu ngaitubatsirewo, itipewo chinotiratidza kuti nzvimbo yatigere ndeyedu, tigare takasununguka, tidzosere misha yedu zvakanaka. Saka ndinongotenda hangu kuti Mwari anotibatsira, maita basa. Mazvita hanzi munhu mutema rega kuchema, kuva mutema hachisi chitema. Zvakaoma, handina mashoko akawanda ekutaura. Andrew Neshamba signing off. Ngatsanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, but don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.